Right, kusakana kwatukuita zvekare pano paHadzirare 263 pano patokuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Frank, tatsika Mambo Mutize. Mambo Mutize vane video riri kutsviriridza mastreets esocial media zvauri kuziva. Chokwadi. Video iri Frank, unganditaurirewo here kuti ranga rakamira sei? Hongu tisi takatora video, but pane vamwe vanhu vasati variona, vasati varinzwisisa, unogona kungowapa clue. Right. Pavideo iri yanga iri nyaya yababa ivo vatezvara vakarara nemuroora wavo vachishandisa mushonga vachiita kuti business ravo riboost. Vatezvara ava kumuridzi wemukadzi ndi bamnini. Saka ndo nyaya tiri kufambira ende part 2 yacho yenyaya payakazonotongwa kudare takaifambira mambo vachiexplaina zvakaitikawo mudare nemutongo wakanzi vanoita. So nhasi panapa tina mambo vari kubatsira vanhu. Saka isusu kuti tinyatsotaura nawo muchinzwa imimi muri yeZimbabwe muchizvionera. Alright, Mambo Mutize, marura mastreets esocial media. Pane video riri kutsviriridza zvaizvizvi rataurwa naFrank ravatezvara vamakagadzira nhengo yavo yakaramba yakamira. Munokwanisa kungomhoresa muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe makadii zvenyu? Aiwa, ndinenyu Mambo Mutize. Ndikutoshamisika nazvokutaura vakomana ava kuti kune video yatsviriridza. Ndikuziva kuti kune mavideos akawanda ari kutsviriridza. Ndochokwadi. Ati iroro riri patrend. Iroro ndoro ramakalaika. Zamai manje. Zvaizvizvi zviri patrend. Ndoro ramakanzwa kufarira patrend. Alright, Mambo Mutize, mungandi explainerewo here kuti inini saHadzirare ndakauya kwamuri ndichida kugadziriwa. Munenge maona here kuti mukadzi wangu inini ane musikanzwa wari kuita? Rekaza ndikubatsire papo. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya yakaitika ndeyekuti mukomana uye akauya kuno kuna mai vake. Nyaya waifambira ngestori nyaya yekuti atezvara kurara murore zvengu asingatozviziva izvo. Izvo zvakatobudira kunoko. Woya kunoko ndataudza ndati no. Mauya ine nyaya yekuti amai muri kurwara uye mumusha munomira zvakanaka vanhu vari kurwara chichi. Asi pane nyaya hombe iripo mumusha menyu. Iwe mukadzi wako ane zvaari kuita. Ndamudza kuti mukadzi wako ane zvaari kuita ndopakanditi mukadzi wangu ane zvaari kuita. Hakuna zvakadaro. Ndakati munhu akurana nomukadzi wake munyarikani. Asi ndoda kuzviona wega because handina kuda kumudza kuti ndibaba wako ndotengana namai vacho. Alright. Asi iye paakauya achita kuti mukadzi wangu ari kundinyima chibonde mumba. Amaiwo futi pandakazoshanda nemurume asi kunzwana nababa chichi amenotaura kungoita zvachinja zvawaita kudhara so kuti ndopendakati no mukomana ndakugadzira pandamupa zvandakamupa ndamugadzira ndati no iwe uchaona zvichaiteka mukadzi wako akuchenda kudai noreso sangana nomukadzi womudzimai wako kuti mukomana aiti mukadzi anongoninyima boda achita wakadhakwa iwe wakadhakwa bhawa chichi kana kuzvichara handitupe ati alright engasingamudza kuti baba wake. Saka ndagadzira ndamuita zvandakamuita. Baba wake wazonzi waya nemushini kuramba wakaita sei? Wakamira. Pfungwa dzake chakatanga kufunga ndichoti mambo wanditi enda ushandisa. Saka baba mushini waramba wakamira havana kutaurira munhu utafunza pamwe zvichangoita sei? Zvichangopera. Warwadziwa ndopa wakazodza mukadzi wakuti amai mwana mabhora anga asimuka kumusoro kunoko. Muti mushini wamba wakaita sei? Wakamira. Kuramba wakabaka. Ndopendakamuudza ndati no. Kana zviro zvakadaro aiwa yaiko ndo saka makona wakauya ndakati ida radaiso iri ndopo chidzidzo kumuri yeZimbabwe kutona Zimbabwe wasoti mukadzi womunhu aite sei abatwe kunyangwe ngasi murora asi mukadzi womunhu abatwe. Mambo Mutize, ndine mubvunzo titotiza panyaya iyoyi kozi iyi takagadzira video pati 2 takaigadzira. Inini saHadzirare ndine mukadzi wangu handisi kuziva kuti ari kuita musikanzwa here zviri kufamba sei. Munokwanisa kundigadzirirawo here sezviya zvamakaita paya? Kugadzira ndinogadzira asi handidi kuita utsinye pese pese. Alright. Chendoti ndigadzire ndechekuti iwe nemukadzi wako relationship yenyu iri papi. Handigone kukugadzira nemukadzi wako muchifara pasina kufungira mumwe munhu because sandinyoresa mwana wanhu rukawa. Alright. Kana kuisa mwana wanhu runyoka kana kuti ruware. Chinoita kuti munhu uzotomisa ndechekuti unenge watinoti iwe haushandira padhuze nepanogara nomukadzi. Kana mukadzi wako ari kukunyima bonde. Kana mukadzi wako hachakupe respect yakakwana, hachakuone semunhu so ndo zvinoita kuti ufunge pfungwa dzotoedza sei
kwatongomuka uchiti ndigadzire mukadzi wangu asi mwana wako Koma panyaya dzenyuchi tirikuona mavhidhiyo akawanda vanhu vachitora vachiti tatumirwa nyuchi kana kuti munhu atumirwa nyuchi. Ndinotoona vanhu vakawanda chindibvunza kuti munoita zvenyuchi here. Aiwa ina ndita zvinhu zvenyuchi asi zviriko here? Zvenyuchi handibhilieve kuti zviriko nekuti ndine zvakawanda zvandakadzidza pamusoro penyaya yenyuchi. Kana nditi hazviko handidi kunyepa, asi nyaya iripo ndeyekuti nyuchi dzimwe dzenguva unogona kuita dzekurombera kuna munhu unenge achitumira nyuchi, anenge atoromba nyuchi dzake iye dzakanotoromba asi chikwanisa kudzitumira munhu pamwe pacho dzinoramba because dzinosiyana neropa, dzinosiyana pawa reropa. Ukananga zvichisa nyuchi kazhinji inenge nyuchi dzinosiyana pawa reropa. Saka pakugadzira mbavha paita zvinhu zvakasiyana siyana. That's why muchiona dzimwe mbavha dzatogadzira dzimwe dziya dzakazvimba matumbu, dzimwe mbavha dzatogadzira nedzimwe dzichiya dzichinzi dziri kukwenya kwenya mavhidhiyo dzanga yaya. Mbavha dzinoita sei dzichikwenya dzichiwawiwa, dzimwe mbavha dzinoya dzichikwara, dzimwe mbavha dzokwara. Matopinda mubvunzo wandada kuvhunza because patiri kutora nyaya muchibatsira vanhu, pane vanhu vari kuya macomment section vane matambudziko avanawo vachiti mambo vanobatsira here ipapo panyaya yekuti munhu anenge akabirwa kana kuti akavharwa, because vanhu vari kudiaspora vakawanda vari kuvharwa mari. Kubirwa, kuvharwa nevamwe vatora izvozvo zvekuroyiwawo izvizvi. Saka vangada kunzwisisa kuti munobatsira vanhu vane matambudziko akaita sei. Makatarisa even mavhidhiyo anga ine akawanda, munoona kuti kune mamwe agenda aya akagadzira aya aivharwa vanhu mari dzemapasipoti nemavhisa. Atimboona mwana wake akatonga kurotomoka, mwana wake mudiki achiti mama ndiri kuona munhu akundibvunza kuti mai wako vandivhara mari yangu. Zvinhu zvakawanda zvinoitika kumunhu, magadziro anoitwa munhu. Ndogona kugadzira zvokuti iyo munhu akuvhara vanhu vatonga kukurota uchimubvunza ndipe mari yangu, pesi pangorati uchimubvunza ndipe mari yangu, because toita kumbira kuwadzimu. Saka zvimwe zvinhu zvinoitwa newadzimu, zvimwe zvinhu hazviitwe direct kana kuti hazviitwe nemushonga kana kuti namari. Tokumbira wadzimu wako iwe, because hakuna munhu asina mudzimu. Mutupo wako iwe kana seneme yako iwe. Ndabvunza tinonzana wakati nonzi mutize seneme utoshanda utoya wadzimu, because mutize izita ringe ritori zita remumwe munhu akashaya. Seneme ringe ritori zita remumwe munhu akaita sei akashaya. Saka kana utonzi Simba chakati kana utonzi Bright chakati kana kuti Mary chakati, seneme iyoyo utori dzinza iroro. Kana akati handichaita zvemutupo but seneme yako itori dzinza, saka dzinza iroro ndo ratinoshanda narero. Ndosaka muchiona vachiti tiita zvinhu zvakasiyana siyana kuwanhu toshandisa mudzimu, chinoroya munhu mudzimu wake. Saka uchiona chinzi munhu akanongodza vanhu sese mutupo wani mutupo wako, because vanhu unoroya nemutupo wako. Ende vamwe vaibvunza kuti munopanda matare. Aiwa matare ndo kwangu nekunonzi kufemba hwema ndinofemba. Asi nyaya inoitika ndeyekuti munhu unogona kuya pano iwe une tarisiro yekuti uda kurapwa ziso. Inini yonogona tagara ndichisvika pamwe panofanira kunoudza kuti saka uri kurwadza, but ndichisvika inofanira kuti ano munhu uyo ane chiga cherufu asada kufanira accident. Saka handigoni kukuudza kuti kurwadza nezisa ndakada kufanira accident. Ndinokuudza zvandiri kuona inini zvakaipa pamusoro pako zvihombe kupfuura zvawakatarisira iwewe. Saka iwe haufaniri kuya kobatsira netarget yekuti daina kobatsira pamusoro pezvakati. Kana uchienda kuona mubatsiri anga wari muprofita kana kuti n'anga, hauendi netarget kuti daina kubatsira kuti ndaita mari. Uchisvika unotaura kuti unzi no iye uda kukuromba but chiuta saita mari ndechekuti wakanonga mari yakarasirirwa, saka usiri kuita mari. Wazviona? Saka uenda uchinosvika uchibvunza dambudziko kumuprofita chokutisa mupenyu usina kutaura chako. Kana inini ndataura zvangu zvanenge ndaona ndasiya chako icho chawakatageta, haisi mhosva yemuprofita iyoyo, because iwewe une zvako, mweya Mwari ane zvake zvakada kuti usunungurwe. Saka iwewe ndiyo unozotaura kuti no mambo mandibatsira hangu nyaya asi ndine imwe nyaya yangu yakati. Mambo Mutize, ndine mubvunzo. Imi munorombesa here? Pane vamwe vanozouya vachibvunza. Ndinotopindura nakawanda kudaro vanondibvunza kuti mambo munorombesa here? Ini handirombese munhu. Inini ndiri muprofita, ndiri n'anga futi. Saka ndichinzi n'anga mutunguru handizviti mambo. Nekuti handina ndisaidira profita ndisaidira n'anga. Ndiri pakati pawo wese. Nekuti ndiri inspector kuTMPC nekuzinipa. Kunotorwa matsamba, nditotoreswa mabatsiri matsamba inini. Muno Zimbabwe muno katsvaga batsiri vakawanda munhu ndototose matsamba kubva kuzinipa. Kune organization yezinipa inotoresa matsamba. Nezinata nechichi
maorganization akawanda asi inini ndoshandira organization yezi NIPA TMPC iri kukurudzira zvataurwa napresident musi wa18 February 2025 kuti hakuna mubatsiri anofanira kubatsira asina bepa, angava ari yebolisi anotengesa mushonga kana n'anga kana muprofita kana mufundisi wese unoenda chinhu china Mwari mukati kana kuti chinhu chaanoita chine chekuita nemushonga kana kuti nekubatsira vanhu anofanira kunge aine tsamba. Saka ikoko ndiriko futi. Saka inini ndiri inspector, saka handigoni kusaidira kuti ndiri n'anga kana ndosapota profita kana ndosapota n'anga ndosapota ndotengesa mushonga. Ndakabata mushonga so ndotoziva kuti mushonga uyu ndewe mudumbu, uyu ndewe musoro. Saka maona ndichitaura ndichiti inini handirombese nekuti ndoziva midzi kuti munhu akarwara nesiki ndomurapa nechakati. Hakuna mvura inorapa siki, hakuna mvura inorapa cancer. So far ndane certificate recancer ndakapuwa last month. Mukunzwa? Ndagona kurapa cancer, vanhu ndakarapa wakungororwa nemutemo ndakakwanisa kurapa cancer. Ante mukona wati mamarriages ari kunetsa, tinotarisa kuti because vanhu vakaita zvekurorana zvongojumana pamurodhi watongotizisana vasati vambodzidzana, saka hamugone kugarisana because ropa rinenge sataita sei rinenge risingatopindirani. Saka munhu haufaniri kumhanya kungobata mushonga usati waziva kuti chii chikunetsa palife yako. Saka ini chandakanakira ndechekuti ndotanga ndaongorora, handigone zvese asi ndotanga ndaongorora kuti nyaya yemunhu ikusarira papi. Mumwe munhu chikumutaseta mwana nyaya yekuti chibereko chake chiri murume wake uri pasaiti. Mumwe munhu nyaya yekuti murume wake ndiye ane problem, anoita mbeu itete, hakwanisi kuprodusa mbeu yakasimba, tomubikira mushonga murume osimba musana. Antukona mumwe munhu chikumutaseta mwana ndechekuti hagese zvakanaka madesi ake ekutera kwake, anenge ane tsvina yakawanda mudumbu. Saka tsvina iyo inoita kuti arege kubata mwana, mbeu isvike paberere igedze kunge isvike ine power. Zvinhu zvinoitika kuti zvipi masari zvakawanda wanda. Saka ina ndicheke masari hachekwa, masari anopedzwa nemushonga. Hakuna munhu anenza nechekwa sari. Ukaona chekwa sari unofundira futi. Munhu anopiwa mushonga mushonga wopedza sari munhu ouchikwa. Kuchika munhu hakusi zvamunhu zvinofunga vanhu. Kuchika munhu kumupa mushonga chete kuti unomwa nguva dzakati achitedzera nguva dzipi idzodzo. Munhu maibe chake unobva washama chene mbeya paberiti tinokwanisa kuita sei igachira. Ante murikona kugadzira mbeya vanhu kukumbirira vadzimu wako kuti wayanani. Iyo vadzimu wako anochera mwoyo wayachira gumbo, vadzimu wako yomera gumbo nevaira mwoyo kana vasingawirirana hangwanisa kugarisana. Saka panotanga patogadzira ukama pakati pevadzimu vanhu venyu muri 2. Saka muchienda dzimwe dzemwana uchiti unaye nemurume wako kana uchiti unaye nemukadzi wako. Andiona vamwe vanhu vanochi mai murume wanga azoro rabarika, nyaya dzekuro rabarika vamwe vanhu hakusuda kwavo, asi nyaya yekuti chitori chinhu chemumusha mavo zvitori zvemumusha zvekuti anofanira kugara zvototi baba wake kana sekuru wake vanga vana vakadzi 3, akazomunina baba wake akazorota vakadzi 3, baba wake akazorota vakadzi vakati 3. Saka nezvemumusha. Saka zvinotokumbirwa kuti zvipi izvozvo, kwete kumwe kuhura kunoita mwanhurume kana kuhura kunoita mwanhukadzi, hakusiri kuda kwavo. Nezvemumusha zvimwe nezvemhepo. Saka ndoda kuti nemurezi mupo tibatsirane kuti vanhu vange vachiziva, because mwana havazivi kuti kudhakwa anenge achiita. Mwana anofana kuti mambo mwana anga ari kudhakwa zvisingaiti, handizoti chi ari kumwa mutoriro, imwe yacho itori mhepo yekuti apanokwanza negood life. Saka kuda kuvhara life ipi iyo andimurikona. Pane vamwe vanenge vari kunze kwekuti havakwanise kusvika panzvimbo, vanobatsirika here vari kwavari? Like video rave manje rimwe futi riripo remunhu andakabatsira ari kuUK. Baba wake vachimushandisa namai vake vaita notsvikuchira mushonga nemagaro uchichiwaiwai. Ndanga video pamwakaruona video takariona, asi vamwe vanenge vasina kuriona. Ndakamubatsira mwana ndakamubatsira ari kuUK pafoni. Ndatomudza pafoni kuti ari kukushandisa ndibaba wako akatonipopotera, asi baba wake akazodzoa baba wake vachinge toilet namai vake. Handimurikona nenyaya yekuti aimushandisa. Saka inobatsira munhu wese anenge ari kwaari, because chinobatsira munhu mweya mutsvene, connection yemweya mutsvene inokonekta pese pese. Connection yevadzimu ndokwanisa kukumbira kuvadzimu wako, because vadzimu wako yavanokuziva chero uri papi, chero uri mumvura kana uri papi. Saka ini ndakataurira vadzimu wako chete kuti mwana anonzi ningi ari kwakati, muri kumuziva here? Vadzimu wako utopindira tiri kumuziva, mwana afanira kusunungurwa. Mambo Mutize, pane nyaya yemanjuzu handinatsoinzwisisa. Nyaya yemanjuzu hakuna chinhu chinonzi manjuzu baba. Manjuzu mweya wakaipa. Inyaya yekuti Satani anzvenga munyaya dzekushandisa mahure zviri pachena
akuzviti munhu ndiri njuzu kuti atadze kugara nemurume wese angozviti ndiri njuzu hapana munhu achita nenjuzu achigara nemunhu wake zvakanaka wese angozviti ndiri njuzu achitotoita shamwari dzakawanda atogeza achita siya zviti ndiri njuzu isatanism iri kutonga urombo atingati munhu anenjuzu anenge akaromba asi kuti anenge akatogarwa nemweya wesatanism satani akutonga nyika ino nenzira dzakaita sei anyasopanzwisisa mambo ini ndichiziva chivanhu iyo hanzvadzi yako iwewe tinogona kutongoiti ine njuzu tangati mwana akageza akanaka asi asina inini semuprofita ndichida kumubira mari ndokumuta iwe une njuzu saka zvave nenjuzu yani mari yakati ndikugadzire njuzu yako chichi iye neconfusion ndokugadzira njuzu yako ndotanga kuita mari because ndanga chidawo mari paane yapaipa ndorakedza ita zvoda kumbira kwadzima wake chichi ndatomudzvenisa mugrupu esanezimba asingati sei saka vachizoita mari because naona vasikana vakawanda zvinenge asatanism mukati but asi iye asingasizi zvaitiswa awandirwa kuti manjuzi nekuti kuchivanhu madzimbo ekumvura mune mweya yakawanda baba isusu mhepo munhu saka uchinochita munhu akaromba mishonga yauchiona ndichibata mimwe yacho mishonga tinendakaisa mumvura handitotokona mishonga tinendaisa pai kaisa mumvura pamwe pacho tinotokuwara sokukwadza nokurwisana zvinhu zvavanozomukuziva saka unotokuwara wabata mushonga mushonga kuti upere simba rega ndoise pai mumvura mujorodhani tinoenda kuno jorodhavana vanojorodhwa iwai vanojorodhwa pai mvura mhepo dzavo dzinosara pai mvura kana nguruve dzakaenda pai dzakapama maregioni dze dzakanopinda pai mvura saka mumvura ndomunotiza nemweya yese yakaipa saka ini ndakundikaenda newe kumvura ndichinokupa mweya mutsvene mweya mutsvene akubva pai mumvura isu tichibvisa mweya yakaipa mumvura tichitora mweya mutsvene kana johani akabhabhatidzwa mumvura johani babhatidze akabhabhatidza jesu pai mvura madhimoni ese akasara pai munhu sakabhabhatidzwa anobuda mumvura ane mweya mutsvene asiya dhimoni mupi iwo wonza wakotora simba mumvura saka simba rechii right unokumba madhimoni edu mambo pari pakaunzisingetipo ndekuti madhimoni anogona kukomborera kuti usingazoti kukomborera nemweya upi ndochokwadi pari pakaunzisa mambo nyaya yekunamirana yekuzonzi ngakarara nemukadzi wemunhu akanamira iriko here nyaya iriko nyaya inoitika ndekuti kunogadzirwa unonzi rukawo runogadzirwa nemushonga mamuchisaura kuonyera wanga uchiudzwa kare ndiro mamuchidzwa rukawo ruri pakawanda pane nhu ndakaita pepera kuti nhanamba akamira nengo koita tinonzi rukarira ndirugadzirira mwana rokuzopupura kunoko kuti mukadzi wako iyo anogona kutogara naye zvamuchose asingatozivi kuti wakamugadzira nokuti anenge achiti akadarana nemunhu muchikomba chake chinobva chashaya buri mambo pane yandakanzwa yekunzanzi panobuda ruware apa bude ruware unongoshaya chete wauone buri rere yowe hapaite ruware saka chikomba pachinobata so hapana chinhu da kupinza so hapana chinhu iwe izvo zvinogadzira ruware zvinogadzira rukawo rokunamira rero panosangana imbwa pese dzinonamirirana saka panotorwa tsvina iyeyi yembwa iyeyi like iyo nengo nembwa yako ikutero tokondomadorera neyo kuti imbwa yake painenge yakutero pe wondifonera kandi panenge waizarwa besanganisa nemukono wondifonera ndosvika ipapo ndotora tsvina yembwa kwadzinza sangana paipai pane umwe mushonga panosangana rwizi pane umwe mushonga muti unomera ipapo yatinoziva isusu sevabatsiri vanoziva zverukawa takaratidzwa una wakatiratidza tinotora muti unokwatanwa makwati ekuku neekuku tinosanganisa zvinhu zvakawanda zvasanganisa kutarira zvese zvogadzirwa iwo udzonzi unosora nengani yako wosangana mudzimai wako pamunosangana mudzimai wako pane zvinoita sei zvinoitika pane zvinoitika right mambo unosunungura sei rukawo tomboti wakaisa mukadzi wako wakuda kumubvisa zvinosunungurwa sei iyoyo manje yasecret unenge ndakatokuudza isecret iyoyoka unenge watokwanisa kuti kana mumwe wako plus secret omene kuti rukawo runozobviswa nemunhu anenge arisa kuti rumwe rukawo runogadzirwa nebanga kuti ndonangopa banga nzati ndogadzika pateba wotongorisiya ripa mukadzi wako achavhara banga ripi iroro mukadzi wako panenge wazivhara banga iroro rukawo rwakatora sei rotoshanda iwo uzongotora banga raro richengeta musi anonzi anamirira iyo chako kungovhura banga ripi iroro obva atovhurika true rumwe rukawo runogona kuroverwa nezvamunotanga vaita iyoyo but zvimwe tanga vashandisa vetiyani mambo mandira pane pandarasika tsoka inini ndindakaisa mukadzi wangu rukawo ndobva ndamukanda kafa handisisipo inini
ndakaisa saka vakazonamirana nechikomba chake kuna munhu anesa rukawo asingaudzi hama dzake mbiri sikireti rukawo alright kuti iye unafungaisa mukadzi wako rukawo unototaura sekuru wake kana hama yako iyoyo asi kunofanira hama dzake mbiri dzofanira zonyaya dzipi anga wasekuru akaanzadza mai vake asekuru antete tete mafambira muzvikora nisikanzisisana kangandogadzira munhu wani wangu tete kana chiko choko muhomwe asingaudzowana zvidyirawo ini ndakazonzwa kuti mwana wangu abatwa ine rukawo anamirira iyo usina mvura wandiudza kana ndosina udza umwe munhu kana ndosina kuroramba kwangu zvinonetsa saka rukawo kazhinji reti kune munhu akaroora uzatakura dzeni pfuma yani yake manje kana usina kuroora mukadzi wako ndiwe munhu wese uzazikanwa runonzi runyoka runyoka manje kwaakuroya zvafanira zvandakaita mudaro runyoka nekandogadzira chero mukadzi wako akararwa kare zvafanira kuti wakabata chikomba pachatese pachatiza unokwanisa kuzouya ndichondiza kuti mukadzi wangu ndatombata kana chikomba chakaita sei chatiza samazonga uya ndakabuditsa makonye ekuairport uya saka ndakabuditsa makonye saka unokwanisa kumuroya akatoenda kare abuda naboshongora murume akabuda futi makonye newawo tuchibuda tumakonye so akakarwa nemurume wechi mwana usitanga kuzvimba dumbu kunzi ari kuzvimba dumbu mambo ndine mubvunzo inini hatirari inini ndiri mbavha ndaba kwandaba uku ndogadzirwa neimwe n'anga ndagadzirwa neimwe n'anga munokwanisa here kuzvibvisa ndauya kwamuri musiri makandigadzira depends kuti n'anga yachati kudii asi kazhinji ndinowanza kuda kuti munhu kwavanenge wagadzirwa ndokwa zvinoperera wozi kuti rwisanisa nekuti n'anga kana zvafanira wakaya kunongo uchiti mbavha yangu mambo ndokuroera mbavha yako ndototi pachaya mbavha yende pandisadyaochi mari iyo mbavha yako ubva bata obva waenda kune imwe n'anga yosvika kune n'anga iyoyo n'anga ichati ndikuda mari kuti ndiroyonere munhu wakupa n'anga iyoyo mari yakudya mari yobva yaroyonora isiriyo agadzira munhu upi saka unafanira kudya mari ndiye munhu akaroya because mari inobva kumunhu akaroyiwa pakuroya munhu hapanongodawo mari yekuti ende mushonga ishandewo because munhu angazopiwe gwenzi usingaitawo zvinoitawo mundiro asi pakuroya munhu anoroya anenge atarisa kuda kuzodyawo kumunhu acharoyonora alright aiwa ndofunga pane mumwe mvungo wachena aiwa hananzwisisa bvunzai zvese vakomana ndokubatsira nyaya yemanjuzi tofunga kujekerai manjuzi ndati anaita sei haana kunaka asait zvakashata musakurudzira kuti manjuzi munosirawo munotanga kuroya mpinzi alright mambo pane nyaya yatinozonzwa yekuti hanzi vana tsika mutanda imi menyu hamusi tsika mutanda matora chikwambo changu ichi inini matora chikwambo changu munozochiita sei tsika mutanda munhu udza anopinda mumusha achindotera village rega rega ndichibvisa mushonga ndichitsikisa mutanda anenge anachumbira kana ndichitsikisa mutanda ndichibvisa mushonga mamisha mevanhu ndezvinge chii zvakudhara zvezvo mazuva ano hakuna vanatsika mutanda mazuva ano hakuna munhu achabvuma kuti kana munhu apinda mumusha ndiakutera village by village munhu aita zvinhu zvakaita sei akazvimirira because anatsika mutanda dzinenge dziri n'anga dzakudhara dzinenge dzichokwadi dzachembera ani dzedu dzemazuva ano dzan'anga dzemari vandichiona zvichibviswawo pazviviti zvinosiza kunyepa handikona hangu kudhisa umwe vanhu but pamwe pacho kuti munhu ungoongororo mega nekupfekwa nemweya wamwari muchamenyika muchinzi mupinda n'anga kana kuti mupinda mubatsiri namataimupiwo meso namwari muna kuti mubatsiri aita zvinhu zvechokwadi here nokuti aunganyati kubatsira usina uswa tanga wasvinura so wazobatsirwa munhu akabatsirwa usina kufemerwa namwari kuti ngirozi yako ine mubatsiri dzakasalinga mambo ndakambobvunza question iyi before nyaya yemubhodhoro yayi pane vamwe vasati vanazonzwisisa hakuna munhu aswa mubhodhoro idram mashiripiti hakuna hazvitoitiki mimi zvandoita ine ndine mushonga zvafanira kufamba pawaya ndinokudzimaidza imese kana kutsenga kana kuri mabhodhram so nemazino so arina mvura chirisimudza mudenga mashiripiti anokudzimaidza imese anenge ane mushonga wokudzimaidza hapana chamunoona saka mushana kuti hari munhu akatsinya chi anezowana because munhu anoonera tiri uresa panoitwa mashiripiti akazora patodiwe munhu anezowana anoona zvese muchiposiswa mese
Mama. Saka nyaya yemubhodhoro manje munomwiswa mushonga wamudzepete. Mese vanga mushonga sova kudzeti ndakupinda mubhodhoro. Anopa mvura dzanopa kumwa yaya. Achisvika panzvimbo mese musati maungana ndanga mtunga rumwe mushonga. Alright. Vese angosvika panenge achingona idoni live ikakiitika po. Zvakasvinura so uvharo wakasvinura. Saka mazimbabwe ndiri kubvuma uvharo rakaita sei? Takasvinura sedemba. Mambo, ndinomwe mubvunzo wandinawo. Mubvunzo wandinawo ndewekuti pane dzimwe nguva dzaidzai dzekuti munhu ari mutauni kana kumbari unozongo wakagumwa zvezve ubva wazongoerekana mari hamusina munhu. Hauna kugumwa mudara. Hauna kutora mushonga nemejiki mudara. Vana vakatraina. Hapana mushonga. Vamwe vakabikwa zvavo but mabikiro akati haasi mabikiro tana kutora mushonga mari uriko kuenda. Hazviti kuti mari ingangotizapia uya munhu. Alright. Munhu uya akatoita nguva yekutozvitraina baba. Anotokuona iwe uchibva uko. Munovenga mutori mesoko. Otokuteera, ototi foni iyi ndakaitora poswe vane pressure. Panguva yanokubira anoita anenge pressure kuzanga ngasiro anenge ngore 304. Anoti panoti iyo ibva nekuku. Ini ndibve nekuku. Saka tangopesana panzvimbo yati tomuguma tese. Kana ndichangomuguma ndega but pakaita pressure anaye abe pasina pressure baba kubira mutara. Right. Anokubira pakaita akamanikidzika. Kuti iyo pfungwa dzako dzinenge dzisiri panzvimbo because chinosenza so ndakaguma so chinosenza so iropa rako irikai parinosenza pamwe chete nepfungwa kuti ndaita sei ndaguma. Saka iyo unogona kutokuwara so urorowa so uchiginowa because pfungwa dzako dzisiri panzvimbo. Saka panguva inoitika zvinhu chezvo pfungwa dzako dzinenge dzisiri panzvimbo saka anotonga kuguma so because angatona kuti pfungwa dzako dziri kufunga nezvepressure kana kuti dzimwe nhamo dzako uye foni yako iri pachena ndolo yako iri pachena anotokurova because vanosvika zvigumwe 2 izvi nechichi kana izvi kana izvi 2 izvi anotongokurowa so kuti va iyo hautombozvinzwa ndaita sei ndarowa because wakutoziva masechera vanda munyati iskili chete kukura chete paumbavha hakuna mushonga inoshanda vachimberera mambo asi kubikwa mwana yatingokumbira kuti tikumbirire kwadzima wedu because tiri vashavi tiri vavhimi todaitawo zvekurarama nekuba wati kwana unorama zvanoenda sei anogona kuvhurira windo renyu makarara muri mumba otokubirai musingamuoni asi kazhinji chinzimba pazinobana mumawindo dzinotanga dzabamo dzinoba mudzibva light kudhara nokuti anotanga avhura windo kana kete inenge yataka kushama mbiri kete kana avhara anosara padiri anotanga atasati wana wakarara here zveshuwa paanenge achibva angachiti windo rarara kuti ka otasati apama asinza musoro here achikuonai because mune makarara light rakaita sei ari on saka mbana mune rima habe because angasikoti saka iye anenge achitokuona ndovhura windo achitokuona ototora foni achitokuona itoita iva vakarara motosimudza musoro tochembedza kutiza kuti hapana chinenge chichiitika. Saka light takarara baka madzina aenda sei anoenda. Mambo ndine mubvunzo panyaya yekuba ipapa pane paya pazvinonzi ukashandisa mvura yechitunha ukasvika wakamwaya mupa mvura yechitunha hanzi hapana munhu anomuka kana uri mbavha. Depends because hapasi pese zvitunha zvose pazvinotendera zvitunha zvinosiyana. Unoshandisa chitunha chemunhu mvura yechitunha chemunhu atane ngozi zvengozi yakaenda kwauri munhu akatofa chiuraya watakurana nemhepo. Mvura yechitunha isiye kungoshandisa pese pese. Ndongoti ashandisa mvura yechitunha ashandisa chi asi zvinhu zvekutemba zvezvo. Dzimwe mbavha dzinoita dzinoshandisa bhonzo rekatsi. Katsi ukatora katsi menyu handiti wakaivharira mupoto iri penyu kudaro kana kuivharira mutsaga kana kuivharira mupoto unoenda kana mutsaga moiuraya kuti mungoibika iri menyu chero iri mupoto kana kuti ngoisa mutsaga utongoisungirira kutoisa mupoto iri menyu kudaro mutovhara poto unoisa moto. Katsi iyo inofanira kukwata inatsa kuibva mabhonzo esewo bhonzo kwari nyama kwayo otora glasi otanga kunonga bhonzo regarega uchisa pamuromo so uchitesa pagirazi so pakatsi pane bhonzo 1 aripira kuti auzvione pagirazi kana kwari mabhonzo rero ukatarisa pagirazi unenge usingarione bhonzo ripi arioneki iwani bhonzo chete pakatsi yese hadzisinganzi bhonzo repapi takambotora zvitsvaga asi hadzisinganzi bhonzo repapi chechere munyama yechi zvinonzi kuoneka kana mabhonzo ataseparata sati bhonzo repapi chechere munyama yekiti mukatsi ukatarisa pagirazi so katsi iyo bhonzo unenge usingarona katanga mamwe acho sinonge chimaona chitora chikanda kuchirasa kana wasvika pabhonzo iroro rekuti waruma hapana rekusurana pagirazi ndo bhonzo rekuti unokwanisa kupinda mumba mune vanhu vakarara kana vachitotandara utosvika utotora zvauri kudana usingatokuoneka pamusika undosvika utonhonga zvauri kudana usingaite sei. Saka kana pachaja unosvika mumba utotora mafoni pachaja usingakoni because unenge une bhonzo iroro ndo unozogadzirwa mushonga bhonzo ripi
yei Ndoiga secret embapa. matudza Secret ombemba. pane mubvunzo wandinawo munokwanisa here kutsipika ngozi yane tomboti ndaneswa yengozi Ngozi nitsipika baba. Isu tinodzikamisa chato timbomire kuuraya tinoikumbira. Vakaurayiwa shamwari yangu imbomira kumuka ndinisavira wako. Imbowapa mukana utsvaga pfuma wakuripira vasati vaane chavanacho. Zvino ukanga waurayiwa navo wapera kufa vanozokuripa ndiani? Saka chete womira kumaka yonenge waita sei? Ngozi yodzikama kumaka wainenge yamira. Muchigadzisa kuti muripe. Ngozi haitsipiki, ngozi inoripwa. Mishonga ngozi iripo.